ngani kune mwe chechi yakazoti tiri kupa vanhu chicken in asi vanhu vana kuenda kune chicken in futi sati azungairwa iwe chako ndechekuita keyboard warrior wokushoropodza chete atokupisa chekuaprocha mapresidents vachibhosana nemapresidents vachiita sei vachigara pasi nevanhu vachiita sei iwe chako kutya nenharo hayi ndokupisa mucomment section try me ndokupisa uri kupindurwa nemunhu ane G550 are being responded to by ye someone with a 40 million. G550 with $40 million. Komenda uri kuimba yekuti autombo auteni side unotanga wabuda muchimba chako wosodzoka wane side autokwani muri mazungairwa stereki. It doesn't look like you have class. I have 40 million to buy a jet. I just stood like this by my jet. And you are in Tekwede. You nini. You didn't even eat food the previous night. Yo, it's a KWK TV, right? This is a new forward started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. Guys, today I have a very, very interesting video, guys. Pane mbinga za bigwa, pane mbinga za Apiswa. Oye, pane ma men of God Apiswa, because they have ma men of God Abigwa. Then the general public, mamna basa, kungo Piswa jete. Kungopiswa mune makatongogara muriwo muchitogodzikizirwa muchizi iwewe otherwise this video, guys, I'll be guiding you through pachiti pakakandwa statement ndomandakuudza kuti uyu ari kutaurwa apa ndinhingi uyu pakataurwa rimwe ndomanda but mamwe acho no ari point blank unongochitonyatsoona wega kuti ndinhingi ari kutaurwa apa. So we need to get into this video. Asisazapinda video, guys, vada kuadvertise on this channel, vada kutaura neni paWhatsApp, and also vanofarira mabible debates, vada kuparticipate pamabible debates achazenga achiappear pa this channel. I repeat, mabible debates anenge achiitwa mumaWhatsApp group, macall conference anoappear pa this channel. Number is on the screen. Munondi bata and toda vanhu vane data, toda vanhu vane WhatsApp bundles. Because I group rachona, trust me, my voice note, my text, my calls, tinoita saka zvinongana uri team WhatsApp bundle manje. Atina kana kwatende chena. Otherwise, without wasting much time, guys, let's get into the video. Timboona kuti Prophet varoda kuti kudii. I was standing. Stand up. I was standing with you 2 days ago. 2 days ago. It's a new venture. So he was in charge. We were standing together 2 days ago. On Wachifurani Road. We're talking of people who do not know me. Magaya wacho. Ndakawa miss round with 3. Varipo. Vanataka kutaura business. Machinzwa. Ndosila diri. Machinzwa. Vandanyarara. Ndada kuona kuti wechi4 paanopfura vachaita sei. Ndakatoona munhu achitopfura ivo vakangomutarisa sei. Apa ini ndataura navanhu 3 kuti makadii baba. Ndonzi ndingi manditi Prophet makadii ndedhiri rakati tokona kushanda tese. Zvinoita. Ndobva ndati mujuru emavuto tora namba wobva wapesa dhiri kufura futi umwe baba makadii zvei ndedhiri rakati zvinoita ndepakati mujuru tora namba ndobva ndamira wechi4 wechi4 wotopfura wototi Prophet noti how are you wotopfura munotya aiwa baba amugone kuti man of God I want my tax shops to you understand my tax shops to increase increase nokuti mahodha zvakawanda ndozvamagara muchiita so nazvichinje nekuti waramboita zvamukagara uchiita aiwa daka mukalevel soka wafunga kutochinja kamuka action. Nothing changes by doing nothing. Mirai, nothing changes by doing nothing. Guys,
Zviri part 2. Nothing changes by doing nothing, which means that apana chinochinja kana pasina zvawaita atitia. But nothing changes by doing nothing. It can also mean that nothing inochinja by doing nothing. I need brains. Guys, please. Let's continue. Nothing changes by doing nothing. Hey, nothing changes by doing nothing. Make a breeze go kura, make a breeze go eta. Waite. Afuna maso no for wakoroba demi. Waite. So pande kuti makapusa ndipe kuti kune mamaina ari kuvhurwa asina starring. Sumuka. Pane mamaina ari kuvhurwa asina starring. Kune makambani ari kuvhurwa asina pakanzi mega bridge. Otarisa kuti ma contracts akure, ma orders akure. How? Waite. Amuziya here kuti tax shop inogona kusumuka yoenda pachikoro yotara nevanhu vepachikoro kuti ndingakusupply chakati nechakati here. Woenda panext isina tax shop yakati pazvinouya zvakada uchiziva kuti maka yako tax shop inoita $2 pandakakuigira inini inenge $0.98 uchiratidza vanhu kuti vanhu kukuigira uchichinja. Amuziya kuti matax shop akazombopedzisira ane mabhasikoro kudhara ekudhilivhara zvakuti vamai manje zvava zviri kokudhara izvi. Kuma 90s wacho wakatenga hufu mushop munhu aiva nepaperi achazosiya hufu yakuti delivery mazuva yanga iri kudhara. But imimi munovhura tax shop momirira munhu kuti auye kuzotenga nekuti iri pakona yemaraini. Ndatenga macontainer ematai ekuzomirira makastoma acho ikoko. Mutanzi men of God ngativake ichechi ne 2 cents zamunazoenzesa muchitambura muchitendera pazvibhoni. Muri kutya mani. Muri kutya. Quartercraft. Ndoba unopesera wamuroyi. Kuti ndingwane jealous. Ndataura. Maybe it's political, I don't know, but amuru kuona wewe ana Wicknell ana Scott amuru kuona wewe washita mazimari. Look where Wicknell will be. You will see him seated next to the president of Kenya. Next week you see him seated next to the president of France. Next Malawi. Next you avoid jealous. Over contract to Kenya kuvaka zvizi buildings zombe. Someone went on Brother Wicknell's page and they said He said and these his things family are was from the rural standing by areas. the jet like this. Wicknell went. Ayo guys, let's be real. Akanyebere muni. Yes, Wicknell ane bari, but guys muni akanyeba here. Akanyebere muni. Wicknell went on the comments and said, "Andakakudza ndiri munhu kuchitungwisa." Imi zvenyu And he said, I vekumaya. told you I'm from Urikupindwa Chitungwiza, nemunhu but you guys ane from the suburbs ane G550. are being responded to by Ye someone with a 40 million. G550 with $40 million. Iwo wakomenda uri kuimba yekuti autombo And you are commenting hauteni from side a unotanga house wabuda muchimba where chako you need to wozodzoka go out wane side first before you hautokwani. can turn. Muri mazungairwa stereki. Guys, I saw a similar video. Jini Mbanza ugone chirungu akati. Hey, anigone chirungu but ndine mari unogona chirungu but chichi. Guys, panzi haugone chirungu. Work on your English. Atina kuti tukutara zvemari. Pangonze zvinhu ndezvekumusha. Aritika ndo paruda kugadziriswa ipapo. Hapasi kutaurwa nawo yemari apa. So, that is why I'm asking a question kuti anyeba here. Mbinga ikanza igone chirungu ndanyeba here. It doesn't look like you have class. I have 40 million to buy a jet. I just stood like this by my jet. And you are in Tekwede. You nini. You didn't even eat food the previous night. I told you, Africa's pass rate is 37%.
failure in exams is 63%. Mazungairwa ega mu comment section. It's only the club in the comment sections. Matununu. You are arguing with the 63% that failed exams. And he is part of Africa, right? Ask to exclude. And they always ask to exclude church yaganitika because munetorere bamwe mazukairwa ari paipo momo anenge achiteerera munhu achizvitinindire svikiro obva atadza kudefine a word kuti chona word for Aiwa guys, he just proved my point here. Because you cannot tell kuti shona word for prophet is svikiro. Then vana vari muchechi vobva vatadza kuona kuti munhu wakwara ari kuchema, which means kuti part of the 63% yakatozara imomomo, and it's still simply because vanhu ivavo havasi kubuda muchechi varuramba varimo vachiparidzwa nesvikiro. Almost 100% of the church is part of the 63 yakafoira. Iwo mweya unokuratidza kuti aziva kuti Wicknell nekuva busy That shows you that Wicknell who doesn't know. comment he say, that means anoverenga dzimwe dzine musoro. If Wicknell can read this comment, it means he can read the other sensible ones. Kuti uverengerwe yako inoti ababa makapenga. Maybe that would have been Wongoinda mu inbox oti ndakubata mwangu reka tingokanda ka aqua. But hakuna. Come and get in the aqua. But it's not going to happen for you. So atidaro, kwatobva atidaro. We call a spade a spade. Atidaro. Kana wabaiza tokuudza. Soro mbuya wako. And come back to the front of the class. Ngwara man. Up. Smart. You even had a multi-millionaire read your comment. That means God had selected you for something. That I sit down, I even read your comments and say, this one. There are people that I would go into the media and they are talking about this is what we're getting, this statistics. I said, find this one. I don't even know the person. I said, find this one, give them this one. I like another lady who opposed him. And then the following week, when he went and challenged that lady, the lady the following week came back with a bank account. Say, please help me. You are true. I am broke now. Please put money here. Hey, that's very smart. Mirai guys. Inini, I want to tell you guys. Inini my friends and history of my friends. Anamboita my friends and mari. A friend wandutowerera naye right now atorino mari handitika akatongoenza nawo neni level rake atoriko nerasta musoro roita kunge mopu because it utotaura zvokwezezati achariona video iroroenda achachi ane turasta toita kunge tumopu. But listen, mfesi yeye handitika haatomborera kana mari isusu takatongoenzana handiwaketa pamari dzedu. But the thing is about core morals, your mindset ndo inoita ndiwirira newe. Inini geto rangu guys vanhu vakawanda vakatadza kutopindirana navo vanhu vane mari because unongoifunga kuti pane pamwe pandofanira kukusaluta but unoona ngotaura chinhu chisingaite pavanhu unotongudza kuti wangu uri kunyeba, you are lying. So simply because une mari hazvireve kuti hatikuudze kuti wakanganisa apa ndosaka muri kuzoona kuti mbinga yenyu izvezvi yakuzvitichiremerera. Ancient of days, munhu anosviti mukuru wamazuva. Inini handinamate munhu guys. Kana muchida kumunamata Wicknell wenye munamate, inini handimunamate. Kana ndisingawane akwa yoyoyo handiwane akwa yoyoyo. Imimi kana muchida kuwana maakwa ekunamatira vamwe varume, no, I won't do that. Let's continue. I am broke now, please put money here. Hey, that's very smart. Satazungerwa. Iwo chako ndechekuita keyboard warrior ukushora podza chete. Hatokupisa. Chivindi chekuapproacha mapresidents, vachibhosa nemapresidents, vachiita sei, vachigara pasi nevanhu, vachiita sei. Iwo chako kutya nenharo. Ndokupisa mucomment section. Try me.
Ndokupisa. Ndakapisa Prophet Elijah manje musunwa. Good English but very broke. Unomvunza sokuthi sashurungu ichi chiri kudeko pamunhu asangana senti. Very kutsetsemura grammar akadi pese panoda kufema achifema achidi tara very good English but another senti. Aneka concept ke life kantongoona muno. Chikora achivhurirwe ma-school fees. Chikora chinovhurwa ma-uniform, ma-name tag, ma-tripi, ndozvinovhurwa chikoro. Ndakamborwa imwe mari yetripi ku-HIS kwaenda junior, svika ndati fonai mubvunzo kuti zviri normal here ko-school fees yakaenda kupi. Kwagadzirwa trip yekumozambique yainzi chichi vawesa zvima-adverts kuti mwana asare so hazvisi kuita. Apo wakabhadhara masi thousands ye-school fees. Unosona kuti nyaya haisi pa-school fees. Kuti unovhura chikoro wete munhu anokusonera uniform asiri iwewe. Kuti unovhura chikoro wobva wagadzira uniform iri uniki isiri kana kune umwe munhu kuti hagona kana kuihodha ku-NB. Kunyange akaitsvaga kana kupa haiwani inonoka pachikoro pako chete. Ende jira racho ranotora kwawarigadzisa ubva wasiya wavhara kuti musagadzirire umwe munhu. Zvinovhurwa chikoro izvozvo izvi kuti kana uniform yakutengwa inotengwa pachikoro pako saka abhadhara school fees obva atenga futi uniform ipo but makaposa unotora uniform yakafanana nepaseka 8 ekuti anotransfera nesame uniform ungori government school. Guys, as far as this video is concerned, I agree neku uplifta vanhu, but I don't agree with the idea yeku biga mbinga so that iti wanire ma favors, guys. Problem is tukorarama society inofunga kuti wealth is success is measured by the amount of wealth that you have, such that munhu akakuona une mara panofunga kuti uri successful and that person is willing to take your advice. What if kana wakaromba? What if kana wakaba? What if you are into corruption? Anditi utori dofo zvako saka ndotora advice yako based on homwe yako here. Ndotora we have a person who has been a president somewhere else in that other country. Apostle Chiwenga wanu vakambotaura, but look at the children right now. Yeah? Moms vakazenge vakutogura vanhu mazuva kukumaini kune pfuti. But you'll be telling me kuti hanzi munhu kana ine begi I should listen to what they say. Like says zvinonzi mental capacity inotengwa nemari. Imi mbomirai izvozvo. Imi makaposa seko imi chiko chikazoitika imi. Kungwara kunotona Hakuna chinhu chinorwadza sekutaura nyaya nemunhu akapusa. Do you know that one of the weaknesses that we carry is lack of wisdom? We don't know how to marinate. We don't know how to upgrade. We don't know how to uphold what we have and take value out of it. To be able to take value out of what we have, to use what we carry for our advantages, for proximity. Ipapa wakagara wakanziita birthday iwewe pauri papa dana nowe bvudza nemba kuti pane here angauya pabirthday pako akakusira 100,000 bvudza nemba kuti iwewe pauri papa vangaite 2 here vangaite 3 here
Guys, Magaya and the jet master. Nezuro pane mumfana akapenga so anonzi Mudiwa hood. Inzwayo. Mumfana anonzi Mudiwa hood. Akaita bhuku launch yake. Akapamba ne. Akaipa. Akaita bhuku launch yake. Nezuro. Bhuku atengwa 100,000. Book 50,000. Table 10,000. Iyo nyango kati mahara hakuna anouya. Nyasofunga wagareva kuti wakati mahara ungareza 1,000 kuti wati mahara ipo pora. Mudiwa bigwa ma church members adzikisirwa. Ngoni kune imwe church yakazoti tiri kupa vanhu chicken in asi vanhu vana kuenda kune chicken in futi. Passion Java. Pangana ya Apiswa. In few hours angareza kuma 300,000 200,000 few hours. At one point I had a privilege yekuona the president and Mudiwa was by my side angari paside pangu ndakashamisika chiona mukuru wenyika achiziya Mudiwa hood maybe kufura inini ndoda kutaura kamutarisa so ashosara nyaya wakade yo sabhuku kumara kwenyu. I'm an introvert. I want to be alone. Alone with what? Muri vaviri nasisi vako muchinyeperana musakana sendi muchitambura mangona atenga mazai makutoti ane musoro wemunhu anoro. I'm being honest with you. We come here, we receive, but we're doing nothing. We're doing nothing. Guys, Magaya and the jet master, guys. One was not the jet master and I'm just avoiding the real word. This is one animal lawsuits, but Magaya, the jet master. And so all these teachings, they are not coming from the teachings based on experience ye morality. It's based on experience ye majets. Vafesa and ye majets, guys. So we're going to panotopera kana 30 minutes pasina kana mbo reference wakana scripture pasina kana mbo reference kwa Bible vachingobhigana vanhu vekuseko ravo chete imimi public republicans muchingopiswa chete. Mudiwa hapo abigwa imimi mapiswa varimo vari kusiya mari izvezvi vari kusiya mari muchechi umu havasi kubigwa havasi kunzi havakapenga vari kusiya mari munoma vari kupiswa. Handitika vana Mudiwa vachona ivava havatombosiye mari every Sunday vari kubigwa. Vana Wicknell havasiye mari every Sunday vari kubigwa. But right now munhu arimo momo and most probably murombo nenhau yoda kwekuti aishanda pachechi asingabhadharwe mari dzekuti adevelop life yake ari kupa muchechi imomomo ndozviri kumuitisa murombo obva asvika muchechi imomomo obva apisirwa futi urombo ihwohwo. Imi muchapepuka zvenyu mirai muone. We are not aggressive enough to then answer the call of this world. There's pressure there, there's competition there, there's war out there. Jesus, we are so reluctant. That's what I saw when I went to Mutari. That's what I saw. Kuti asama upusa wakadaro kuti unotara chokadiwa kuti unokokwa na millionaire na billionaire woto iye aripo kusvika kana ma 9 10 iwe wotodzekera mabana 4 apo rukuroja haisi imba yako
Uchasha kombi dzevanhu. Mudzidziswa madhiri. Mutemo upenyu unoti kana munhu ane power auya pauriwo, auya pauri, haubve ipapo kusvika iye aenda. Chavari kuti power imari. Iwe chimbogaya kumusangano, mukuru wenyika ari pamberi apo, wotanga kuenda iwe wanga wauya mukuru wenyika ari pa. Munorohwa baba. Guys, uchiroza timu rakamborowa machikeni here. Mukuru ari pakati pekurowa speech bharangosimuka bharakuti dzvamu. Rakapinda nemusango, rakarohwa nemasoja ndati. Rakatsemurwa. Uzwa munhu asana munhu udofu wakadaro. Ta prophet muri kuno kwamutare togamuchirai. Ndaya ndichimhanya mufunge takutodzokera. Mwanenge atokuparidzira kuti ini prophet upenyu hwangu hwakaoma handife ndakabudirira. Next statement iyo chete. Next statement iyo. Usajairire munhu ane power zvekufunga kuti unaye next week. Anosvika topedza project yacho. Ndakwenda pano neapo handichanyatsooneke. Ndandiriko hapana katomboona kana wani. Upenyu unongodo munhu wekuti mumusi kanoda 100 haunesikani kutaura naye so. Kuti ndikandiro 100 kwete kawanda even 200 kuti anogona kungokupa so asingarwadzi kwete chikwereti. Unoona zvino varombo vese vafurirana vari 4. Udzani basa ndataura nebva kwasunzwa zvamungasutaura. Wechida. Wechida kaoma. Kana sasa zvakadaro. Unoona manje danger. Hanze mwetsvina yakaoma sandambona zvakadaro, but hapana mbobvera pataurwa kana zvemweya mutsvene zvikazodaya, hapana mbobvera pataurwa zvevhesi mbiri nekukudzwa zvokuenda kumweya yekuita muprofita ndeyekuti unenge watoona kuti munhu murombo paanosvika unowana kufara kuti pauya akamukana maybe ndikuona kumunamata kunzwa 1 or 2 obatsirikana. Satani anenge asati ibva ipapo anosooneka so zviri pachena so ndakumboenda. Pane muparidzi akazombobvunza kuti ukumboyatsomhanyire chii, akati kana iri 2 plate stove peta uye nayo kupi kuchechi. Okay guys, iyoyo nayo iyo ndoda kuiadressa guys. Life yedu ndeye kubatanidza. Let's be real. Life yedu ndeye kubatanidza. Anditika ndoona kuuya inini kuchurch ndisina kana mari yemuriwo kumba uku. Anditika then ndobva ndada kudzokera kuti ndikadzokera at least maybe kuma 3 or 4 ndikashandawo kana $1 $2 then manheru tozowana chekudya. But right now iye mukamuona ari kumberi uko anditika mabusinesses ake maybe Sunday akatovhurwa izvezvi so anditika mari inenge ichingopinda maaccount make so akapreacha 7-8 hours ari kumberi akamira hapana chaanobva. But manje ininiwo munhu nje manje kuti ndirambe ndakakumirira manje uchitaura life yangu haisi kundialawa. Anozvona ndopandozobhigirawo mamwe machechi akaita seRoman Catholic mukangopinda muchechi gaga vanhu vodzokera kumba. But mai mafundisi edu anenge ada kupreacha 7 hours. Pane muparidzi akadaro akati peta 2 plate stove yako uye nayo kupi uye nayo kuchechi usachonogona kubiwa ugare nayo uyesodzikama. Munoona manje advantage yamina yandeye kudai so zvandiri kutaura izvi kaizvi hazvisi pamuri chete zviri pamuri nenyika. Kureva kuti iwe wakaya kuchechi wakabatswa ndiri kukutaura izvi wobva wanoimplementa what I'm teaching you, you will become so successful in an easy way zvokusimuka because uri kukombita nevanhu vakapusa. Kuti iwe uri gweja
urikweja wotosvika pamaini pari kusaplaiwa mvura, pari kusaplaiwa mabitters, pari kusaplaiwa zvakasiyana-siyana, mercury chichi, uri kweja ipapo. Wotoona panapa pari kushandwa, wotoona kuti wotobva ipapo iri maini yekuchechi kwenyu. Unokwanisa kunzwa mauri kuti ndadi kusaplaiwa something. Ko vakuru venyu ndevapiko? Vakuru ndo mabitters muona nemari akamira kusama ndokona kusupply here nini, maybe ndobvisa dollar, iwe unotsvaka kwakachipa. Mari dzirimo munyika. Saka ngobata vanhu kupusa chete. Unoona kuti madhimoni repoverty rakabata, unobatwa nehope pakadai so. Wakaona hope dziuya dzichita zvekukunyangira, ziva kuti wakakazangwa nemweya yetsvina iri kuti ramba uri murombo pautorwa nyaya dzemari, ramba uri chi, ramba uri murombo. Pakadai so unotoshamba ngai chete. Pulo. Unoona kuti oza ndakakazangwa. Wakaona hope dziuya dzichita zvekukunyangira, ziva kuti wakakazangwa nemweya yetsvina iri kuti ramba uri murombo pautorwa nyaya dzemari, ramba uri chi, ramba uri murombo. Pakadai so unotoshamba ngai chete. Kukazangwa kuita sei? Unoona kuti oza ndakakazangwa. Comment section please. Tibetserewo. Kukazangwa kuita sei na ubala. Hallelujah. Kazhinji kacho pandinoya kuchechi ndinotenderera uko. Anowanzosvike kuno mambozvona. Sai magarire kuno. Makagarire kwanisingasvike. Kashomanini kandofura panapa. Ndinowanzogumira pandoenda. Saka ndakubvunza mubvunzo kuti makagarire kwandisingasvike. Kana ari mwana dai ari samwe apa. Bosi ndakacheuka ndikuona macheza amwe ari empty. But iwo dhimoni rangu kuti enda uchechi but gara umashure kumberi ndeko waridzi. Kune munhu akagara uko atangira vanhu akagara apo kumberi angosvika kamwe nanga mashure ipo angogara mashure. Ndozvamuri kuita muchechi, ndozvamuri kuita munyika. Munongofira kunge musikabvumidzwe, musingadiwe. You just feel unloved, unwanted. So unongotsvaka kakona kako kasina pressure, kasina noise, kuseri seri. Munomagara last line. Amwe yetsvina. Unoenda kunhu kwokuti wawavinga wacho haasvike ikoko. Utonogara ikoko, gare pasi mubotenzwa ndikutaura. Hanze unoenda kunhu kwekuti wawavinga wacho naasvike ikoko, which means kuti wavinga muprofita una kuvinga Jesu. Because Jesu anosvika ikoko, prophet ndo vasingasvike, saka which means kuti is acknowledging kuti vanhu vekuchechi kwake vanovinga ane, vanovinga iye. Unogara ikoko kwokuti munhu wacho wavinga kuti ashandiswe naMwari muupenyu hwako haasvike ikoko. What is that? Okay, God bless you. Ndibvunziro 2-3 paside pakuti naye muchazongwara rini. Bvunza naye bwana muchazongwara rini. Did I say? Mati? Zvikurema mudhara. Chii zvikurema? Chii chikunetsa? Chii? Takavharika chaizvo. Kuvharika? Varikuti men of God takavharika ndapinda mesa apo pana kusumudza ndima acho akavharika vari pasession yakadai. Kuita kukazangwa chaiko. Chii? Kuti Magaya nawo neamakaroriwa kwaari zobatana.
let's say vari kumberi obva vazotangirwa nevari kumashure next time anditika which means kuti vari kumberi ava vachazongoendawo kumashure vanenge vakakazangwa futi here because obviously machairs iyayo mumachurches aya whether we like it or not achazongogarwa nevanhu. So what are we saying here? Because kumberi uku hakuna kwakazara kauko. Hallelujah. Tobatsirana sei? Toita sei? Hanzi bakudiwa plan. Toita sei? Toita sei? Plan yei. Ne Magaya todiko. Tobatsire baba. But I'm being honest with you. The speed you are walking, the way you are taking up your things, you have settled for less. The way you carry yourselves, the way you do your business, I tell you, you have settled for less. That's not our theme as a ministry. It doesn't describe the anointing that I carry. You talk as if you're acting properly, but you are not. You are not breaking the barrier that is there. You should know that we are Africans. We are coming from families that doesn't want us to be successful. There is natural competition with our brothers and our cousins, which is there. But the way you carry yourself, you have truly settled for less. That's not our anointing here. Our anointing goes beyond. Our anointing, I've seen so many people that came here who were so less, who are now powerful. Some people have passed through our house and they've become better, but you have settled for less. You are too comfortable. Hallelujah. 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 Say to your neighbor, prophet is challenging you. The prophet is challenging you. Guys, this video goes on and on and on, but I feel like we should wrap up here, guys. Thank you for watching. It's God Care by God Care TV. Don't forget to subscribe, like, and share. I'll see you on the next one. Peace.